Aizve, aizve. Aizve. Ko chii zvenhai? Zvaita zvekudii? Ah, murume wanditambudza ndakatiswa. Dzikamisa hana, dzikamisa hana, dzikamisa hana. Ndakakuudza kufa inini kufa kwangu kuri nani. Ndakakuudza kuti tofana kumwa doro, varume havagoni ava. Inini ndo recipe yangu iyi. Oh, chimbo chimira oh, chi oh kado. Ndoda kufa inini. Ndozvari kuchemera kudaro naye. Ndozvinoita dzimba shinga kani. Varume vanonetsa ava. Eh? Asi kana kuzviuraya zviya isitombori option vedu ve. Ndoshati mhere ndei zvaari kuchemera kuti aroneswa nemurume. Ini ndakatomboshinga vanazvo zvinhu. Sora hanzvadzi chinyarara ka. Chinyarara kani, chinyarara. Chinyarara. Inosaka mushonga mona kudii? Ndoda kumwa ndife inini. Saka tosvika kuzura here hanzvadzi? Ah, manje masvivira hanzvadzi enyu. Eh, haa watofu. Chiona ka inini ka. Inda kutora mafoni aya kutura. Eh, indaona panenge pane firiji apa, firiji yandaona yakanaka. Aiwa, wochitora mafoni. Aiwa. Last time wakatora nhumbi kwacheche kwamarondera uko. Hazvibudi. Wochitora mafoni aya. Mm-mm, mm-mm. Aiwa, tora mafoni. Aiwa. Ndo zvaunonetsera iwe. Aiwa, ndatoona mune doro mufiriji umu. Hazvitoiti firiji iyo ndoyo ndiri kutora. Marondera wakatora bhegi rehembe. Hazvibudi. Taita sei? Takuto inda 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 ndikumuudza achitora mafoni. Vanoda kufa here shamwari? Saka ndozvamaure panapa. Vanoda kufa. Mwachoyo kuzondibatsira makutoshaya zvinhu zvangu tichimwe. Saka mukutofara nekufa kwangu. Wati uda kufa kaisara kwaufe. Vanoda kufa. Saka mutadza Indotora firiji wotora mafoni. Aiwa, watora mafoni, ndotora firiji. Ah. Saka mutadza kundore mushonga wandisafa kuti Ah, ndife vanoda ndozvo zvangu. kufa. Wati uda kufa kai. Ibvai panapa. Wati uda kufa here? Ibvai ndipe mafoni angu. Chirega, chirega nditore doro rasara mufiriji. Takora chitambisira nguva yochema zina basa naye. Ai, next time kamuda kuzviuraya muzviuraya zvemachokwadi. Tonzi inonyepa kunzoko naye. Chii icho? Tonzi nemakuhwa. Torifambisa sei soko racho muchichinja information? Hapana chakanaka. Isende kuti auya andikanzela akutoshiya.